President of the Republic of Zimbabwe vaEmerson Mnangagwa vonzi vava kutanisha zita ravo, vava kutanisha bato ravo nokuda kwechiitiko chakaitwa pakukepswa kwakaitwa 78 members opposition inotungamirwa nana Jameson Timber. Hazviperi mushe nokuti zvotendera mberi zvinzi akutonganganisa kunyaka neuchairmanship hwake. Sanapinda mashoko aita kopana pana Promise Mkwananzi, munowaziva ndo vakomana opposition valiwa kuna Nelson Chamisa. Notibva subscribe ulike utina on the bell icon nokuti anouya paindo pake onyora achiti Mnangagwa regime tarnishing its own image unprovoked. If he had let these people celebrate their day in peace, it would have been over and we would not be where we are now. Free the Avond of 78. And of a short picture read the captured 78 individuals of the opposition led na Jameson Timber. Vakomana vakapfekedzwa hembe dzekuchikurubhu, hembe dzemuprison, vakakepchwa muroom. But aiwa idi Mnangagwa autokanganisa akutongotanisha zita rake. They akarelease akavasiya vakacelebrate their private celebration yavaiva nayo. Dei itatwa pane imwe page. But noda kuti idi Mnangagwa is tarnishing his own. Ndiye ari kuzvicherera gomba rake. Aiwa let it be tone zvichasvika kupi. Timotudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko anoita wana Promise Mkwananzi. Kune comment section medu mutudze mafunguro enyu. Awa ndokuti usangano subscribe, kulike, channel on the bell icon.